Iyi program iri pano it's very unique. Inofambirana nemandla wefilosofi yepresident wedu kuti no place or a person shall be left behind. Kubatana kuripo mazuva ano muno mutasasauti especially kwemachechi. Tine ma-mainline churches, tine ma-Pentecostal churches, tine ma-Zionist churches nema-apostolic. Wese vanga vari pano vakuru vacho vakatrainwa kwe2 days vachitrainwa nyaya dzehealth, nyaya dzezvakawanda-wanda dzinoita kuti machechi avo afambe zvakanaka. Saka nhasi ranga rizuva rekuti vapuhwe macertificates ekuappreciata basa chidzidzo zvavakaita. Zviri kutiratidza isusu kuti tiri kufambirira mberi seconstituency, seManyikaland, senyika. Mukatarisa vauya nechisungo chekuti vari kuda kurima muriwo uya unonzi tsunga then mbambaira, because pakudzidza kwavo zvabuda kuti insulin inoshanda pakurapa diabetes inobva muzvirimwa zviviri izvi. Saka vatova nearrangement kana chirongwa chinangwa chekuti tivape pekurima so that vanopindawo mavillage business unit ari kumhanyiswa neMinistry of Agriculture yababa Dr. Masuka. Zviri basa ravari kutumwa nemukuru wenyika Dr. E.D. Mnangagwa. Saka tirikutarisa kuti muno mutasasa kuti we are going to have a big village business unit yekurima tsunga nembambaira yatiri kuda kuti izoshandiswa kunogadzira insulin. Hazvigumiri ipapo because Dr. Mnangagwa president wedu wenyika vakati toda rural industrialization nekuita value addition and beneficiation yezvatinoproduce. Saka tiri kutarisira kuti panext pevillage unit panenge paine plant inoprocessa tsunga iyi nembambaira into insulin. Zvino tine lucky kamuno nekuti tine airport iri kuuya tinobva tazviexporta straight pa-airport ipapo. Zimbabwe Diabetes Association yakanangana nediabetes management netraining yatakaita yekutraina mapastors kuti vazivewo nezvediabetes management. Inoti vanhu vakawandira kumachechi, saka zvatiri kuedza kumeja science and technology, science and religion, science kumedical side. Ndosaka mukuna tine nemachiremba kuti vadzidzise vanhu then kuti kana munhu akaudzwa kuti mwa mapiritsi ediabetes akasvika kuchechi asanze mweya yechina vekuchechi vanenge vakuziva. Tikavatraina as mahealth ambassadors vanenge vakuzivawo kuita advocate for diabetes management mumachurches mavo kuitira kuti tikwanise kubatsirana pane kuti munhu apiwe mishonga kuchipatara onorasiswa kuchechi. Saka izvezvi we are assured kuti as a district varwere vedu veshuga zvatataura zvavaudzwa kuchipatara vachanozviudzwa futi kuchechi. Saka hapazoiti maclashes. Kudhara munhu aigona kunzi mamhepo ari kurwarisa munhu, dzimwe nguva motozoona munhu adevelopa chironda pagumbo akutoora gumbo nekuda kweshuga asi ichikwanisa kunge ichirapwa kuchipatara. Saka ndo zvatiri kukurudzira kuti variwo kuchechi side vakaona kuti aiwa munhu ari kutorwara uyu vanobva vaendawo naye kuchipatara vakuziva kuti ngaambonotestwa shuga. Kana munhu akadonha vanhu havachangofungiri kuti aroiwa, vakutanga wamboto atestwawo here shuga akaonekwa here kuti ane chirwere cheshuga here. Pambacho zvinobva zvatotibatsira zvobva zvatiitira zvakanaka. Ndiri district patron weDiabetes Association of Zimbabwe. Chirongwa chatinacho pano paArts chachiri chekutraina maambassadors edu mumadistrict kuti vazokwanisa kusvika vachitraina vanhu nekumonita situation dzediabetes munzvimbo dzavanogara nethe ways they can assist the people kuti tiite diabetic free district. Chiripo ndechekuti chirongwa chauya tiri panguva yekuti izvozvi diabetes iri kuuraya vanhu kudarika zvirwere zvakawanda, and the reason iri nyaya yekuti vanhu vakawanda havagoni kudya chikafu chinoenderana nechirwere ichi, havagoni kucontrola chirwere ichi, ndosaka chine matambudziko. Saka izvozvi netraining iyi tine tarisiro yekuti macenters ese tichange tine equipment yekutesta sugar levels yevanhu at every ward mudistrict rese reMutasa.